Skanzi baba mune 45 years sei makazvipira kutora kukoti hakutaurwe uchita zvekuvanziridza. Baba sei makatora muchisa muchere mwana musina kudzirira. Ya, kuEpworth tinosungwa. Ichokwadi icho zvokuti izvezvi tauteta ngwano yekubhinga ukaona mota kutotisa. Uyu wechitu akaburuka uyu akabva anondibata pabhurugwa panapa. Murume? Ndobva ndamuti mukubata bhurugwa rangu. Baba anorwendo haruna ipapo. Baba vakabva vanoenda mheno papa masoja pawakaenda panonzi pachiyamu. Ndobva vanotora masoja. Asi wainga ari musoja? Handiziye kuti iwe musoja here, waitamba nemasoja here. Saka ndikutosvikawo pamashops pabha wasvika nemumwe musikana. Iwe, pane rori remasoja riri kuvhunza panapa. Mabvunzira vaita varume ivavo. Abo baba wapo wakazaya nemasoja penge papera nguva yakareba sei? Ndofunga papa ane 4 days. Varume vemumaraini mangu musandipo miedzo. Varikuita sei? Musandipo miedzo. Ndimwe munhu asvika makuseni. Ndikutozvitsvairira mumba mangu. Akungosvika akungoti pindikiti. Zvekumhanya ndikati kwamukumhanya muchipinda muno mukudei svika ndikuda short time. Ndine $5 ndikati isai $10. Iye atotaura akati hanzi mukadzi wangu ari kumwedzi. Anga abatwa ini murume wemunhu. Skanzi unoona kuti chii? Ndakarohwa nesiki. Saka kuvana vechidika zvandiri kuona akangopuhwa kana $5 ndikuda nyoro anobvuma. Akanzi ndikuda chakasaka komana varume tiri kukwara nesiki. Kutoenda zvedu kwamuri vanhu vakuru makuziya chihure. Zvitori right. Saka uchiona tiri kutosiya. Saka izvezvi ukatozvitaisa ndikatomira nemwana mudiki apa ini ndotoshanda kutodarika mwana. Ndakumbirira ndiri musango ngwese ndakumbirira ndaenda pachipa mwacha ndapedza ndozoenda kuRwizi. Ndasvika kuRwizi ndotanga kuposha zvinhu zvangu zvandaenda nazvo. Pembedza manju zangu koko. Manju. Right. Ndotakade kuseka. Ndakagona vesi yakuda ndobva ndatakade kuseka. Ndakagona vesi yakuda ndotakade kuseka muenzi wandinaye panapa nhasi ndikuda. Kuda uri sei? Right. Tiri kuzviona. Tapinda muchirongwa chedu kuda chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bisho reality show. Muchirongwa matinoita hurukuro nema-commercial sex workers akaita sewe vanhu vanotengesa bonde. Handitika. Tichinzwawo kuti zviri kufamba sei, makatanga sei, handonga zvakawanda takataura. Uri kubuda paTV kuda. Ndozviziva. Handitika. Nhasi paita mibvunzo yakawanda yandinayo. Saka mibvunzo iyi ndati yenge ichingoya mucomment section pamavideos atakamboita yaya. Ndakati ina ndikwanise kuipindura. Regai ndinozvibvunza kuda kuti azvipindure yega kuda. Tiri muna April. Zvatiri muna April munombotasa kwakutonhora kunzoko. Chokwadi. Saka imimi hanzi muri kuzvifambisa sei patouchline nechando ichi because kazhinji kacho patouchline munenge makapfeka zvinhu zvinoattracta vanhu vechirumeka. Tumamini ichi hani maizo imwe. Saka zviri kufamba sei patouchline apa? Hamusi kunzwa kutonhorwa here oro zviri kuita sei? Kutonhora kuri kutotonhora mukoma chibandi. Ndosa dzimwe dzenguva zvatoita kana tiri patouchline. Kana uchida mari wanonoka kuwana mhene tinotenga marasha. Takatenga mbaura. Tobatidza marasha edu zvokuti unenge uchitodzirwa uri parodi. Alright. Marasha patouchline. Totenga mbaura utotiwo kuma 77 ubatidza mbaura yako. Zvokuti unenge uchidzirwa uri ipapo. Kungopfekawo zvinovhara miri wese, majaketi machecheche. Unoonekwa mukoma chibanda varume wacho vanotokudarikira. Wakazviputirira aiwa. Wandodarikira uchingoti ava ndivapa vanoti vanenge wakatojaira dressing yemunhu. Alright. Wakajaira kushama. Vamwe varume akangono wakashama ane zvinongomuyevedzawo hameno. Saka ukazozvivhara manje unawo unowana. Tiri kupanzwa.
touya panhau dzemitengo. Mitengo yenyu yamira sei? Because taona madhezi adarika pakambokwira fuel zvakambokwira zvimwe zvinhu zvakadai mimi mitengo yenyu chakamira sei? Muri kushanda here nekuti fuel yakwira maakukwidza, fuel yadzika maakudzikisa? Tingati pamutengo apa totofambira nenguva. Pesa pa-short time wamwe waiti $, wamwe wachitoti $. But izvezvi zvitakuti $5. Munhu ane $4, $3 haurambi. Unoenda. Alright. Ndo panenge pane mari yebhesi futi here papa kana kuti mushandira mudzimba? Isu toshandira hedu mudzimba. Alright, saka hapana mari zvemabhesi. Saka munhu kana une $5 yako wakutononakirwa. Tautononakirana. Munenge chitonakirwawo here wakubata? Isu hedu pazvinhu zvakadaro izvozvo zvemashoti time chichizvi hapana kuteerera kuti hanzi ndoda kunakirwa. Tongotora mari chete. Tora mari United. Nokuti ukada kuteerera kuti ndinakirwe kazvichatora nguva. Saka unofanira kutoita kuti zvinhu zvako zvibatane. Saka munoti hanga akasika apedze. Alright. Aiwa, tiri kupanzwa. Tobva tauya panhau dzemapurisa apa. Masvondo adarika ndaimbodarika nekuma-avenues ndichiona vanotengesa bonde vasiko. Takabvunza kuti koindawa zvanzi vari kurohwa nemapurisa, vari kusungwa, vari kutiza, vari kuita sei. Saka imimi kwenyu kuEpworth uku chimbonazondiudza imimi. Muri kushanda sei? Munombosungwawo here? Nazonditsanangura. kuEpworth tinosungwa. Ichokwadi ichocho zvokuti izvezvi zvitakutoita ngwano yekubhinga ukaona mota kutotisa. Zvinhu zvakangooma wedu. Ndingangoti first time since nhasi andakamboona hangu polisi muEpworth zvekufamba manheru. Zvekusungwa zvekubasa kwenyu. Saka ini kana ndiri patouchline ndichitotamba hangu game rangu ndiri paapp. Saka handina kuziya kuti ichi ipolisi. Wakabva wamisa mota watiti baby ndeipi vandati abho. Zvikanzi uya kuno kuti mbotaura vandati mumota makazara vanhu imomo nditi uya kuno kuti mbotaura burukai kamuite sei muye kunoku. Zvikanzi aiwa idzi ava vamwe ihanzvadzi dzangu ava ndibamunini. Ndikati handikwanise kuti ndiwewo. Saka ndabva ndanostepa vandasvika padhuze navo. Ndikati taurai tinzwe nyaya yenyu. Zvikanzi mari short time vandati $5. Zvikanzi nekuti tine mota here amana ngatisadaro nezvinhu zvakaita sei zvinhu zvakaoma. Ndikati kana musina 5 madiko kungoenda motopisa fiyo kuya uzotsvaga mahure emadhora pondo kunoku. Akuzeti unowanika mahure akachipa ndiani. Saka akabva ati rega ndite kuburuka tite sei titaurirana. Ndobva aburuka. Paakaburuka iye akaburuka murume. Vatanga kundisofta bebini nditori ne$3 ngatiende ichichi. Vakaburuka futi mumwe wacho aidhiraivha but aiwe murume. Ndopaakabva ati kasi bebhi riri kuramba. Zvikanzi ari kutozvijamuka. Zvikanzi iwewe watosungwa. Ndikati kusungwa? Zvikanzi ndikati ndichisungirwei? Zvikanzi handiti uri hure wakamira parodhi here? Ndikati kasi zvinosungisa? Zvikanzi awozviziva kuti zvinosungisa? Ndikati inini manje zvenyu zvamutotaura ini handisi kuteerera sei handitombozviteerera musatsvage kuda kundibira. Zvikanzi kukubira chiko medhemu yaine makafusi. Saka uyu wechitu akaburuka uyu akabva anondibata pabhurugwa panapa. Murume? Ndobva ndamuti mukubata bhurugwa rangu ndapara mhosva yenyu. Zvikanzi handiti uri hure? Ndikati handibatwe nemunhu wemurume. Mapurisa anoziya mutemo haabate munhu wemukadzi mabatira mandita nokuti handina mhosva yandapara kaini ndakamira ndiri kutaura nemi. Saka mabatiro amandita ndo mabatiro api iwayo? Since handisati ndakambonzwa kuti polisi inobata munhu wechikadzi ari murume. Ndinobatwa nemukadzi. Ndopaakabva handisiya. Madam waiva wasvikabva kuti kasi ari kuzvijamuka. Zvikanzi ari kutovhoisa. Ndobva wabudisa makafusivha wanditi ita soti kuise cheni. Ndikati handiswe cheni nokuti handina kuponda munhu, handina kuuraya. Taurai neni nokuti inini handina kutiza ndakamira ndiri kutaura nemi. Zvikanzi pinda mumota.
Ndikati andokumbirawo kuti ndinotora chekuita chekumonera. Zvikanzi unotora chekumonera ndandati zvikanzi handiti uri hure takubata patouchline. Ndikati handisi kuzviramba. But ndati ndokumbirawo ndinotora chekumonera plus mumba mangu mune mwana. Pakuti mumba mangu mune mwana ndanda kutonyebawo zvangu. Ndobva madam wewe wandibata panapa pabhurugwa kuti anopinda mumba. Vandatora Zambia nemari yandaida kutora. Zvikanzi Zambia siya ukuenda wakadaro. Ndikati it's okay vandasiya Zambia. Zvikanzi iwe Zambia udare kumonera iwe takubata uri patouchline unotofanira kutoenda wakadaro. Ndikati Zambia handisi kuritora riri kumonera. Ndimukana kuti harisi Zambia itauro. Ndoda kutonotora mwana wangu kwamai vanorara naye pazasangu. Papo ndandagaya mwana wemunin'ina wangu manje. Ndinoda notora mwana wangu pazasapo pana mai vanorara vanotamba naye ndozomutora kana ndakurara. Zvikanzi handini. Ndobva taenda tasvika pamai takusvika pamai vaiva ndati ndepapo chirimira indiite ndinotora mwana. Zvikanzi mwana uda kuenda naye kupi usiku uno. Handiti amai ivavo ndovagara vanotamba naye kana wawana night ndovanorara nemwana. Saka siya mwana ariko kanti atori safe wafonera waudziti ndabatwa nepolisi uzotera kustation mangwana makuseni. Vandati it's okay. Saka inini wangu wakandiisa mubhuti. Ndakabva ndatanga kupopota. Mubhuti? Mubhuti. Ndikati koimimi munogondigarisa mubhuti makazara zvimabhiyazi zvimadrinks kuti zviite sei. Mhosva yangu yandanyanyoparei kuti munoita kundibata zvekundimbunyikidzwa kudai so ndiyei. Zvikanzi iwe uri kumbotembei iwe zvokuti ungatode kutovhoisa pamberi pedu. Ndikati haina handisi kuvhoisa. Asi ndikutaura nemi zvakanaka. Ndiri kuvhunza. Nokuti kana ndiri musungwa zviro kuti makutondiita nhapwa. Ndopo wakabva wati chimbonyarara. Saka ndaibaya phone. Zvikanzi ukutoudza umwe wako kavari kumberi kuti tizai. Ndikati munofana kuenda neni ndega kuitira ivavo vasara vachishanda uzoya vachindibhadharira mari mangwana. Hamuna muchatowana matobata inini hamuna muchawana. Wakabva watenderera neni tasvika pangu patuckshop so. Madam waiva wanditi saka washingeri kuti tiende newe. Ndikati zviri kwamuri. Ini nangu kupolisi handidi kuenda. Zvikanzi saka tipo mari yedu. Ndikati mari yenyu mari. Zvikanzi 20 vandati handina. Zvikanzi 15 vandati handina. Zvikanzi 10 vandati handina. Zvikanzi saka uda kumbobhadhara mari vandati ndine pondo. Zvikanzi unopengerere. Ndikandati okay chikone munhu ana akandipa pondo iyoyo saka ndoyandoda kutokupai. Zvikanzi hazviite hure wakajedzwa stereo. Nemashamira wakaita undudzoti wapinda nemunhu wadi wewe nematsvairira wangu wakaita mumba mako. Iwe ndiwe uri kutopedza mari dzevarume wedu iwewe. Ndikati nangu handina mari yandamboita ndatononokawo kumira paroad. Ndopo wakazonditi ita kuti ite $5. Ndobva ndabuditsa $5 iye ndawapa. Ndobva wanditi saka tokudzosera pamba pako here unokuziva here. Vandati ndokuziya. Zvikanzi murodhi muri safe nokuti time dzaita dzaina. Ndikati handisiye henyu ndoenda. Ndobva wandisiya ubva ndaenda. Ndofunga pakaita dzinenge 4 days nokuti vanoti wakauya vanombokusiyai muvarairwa. Ndiri kutamba futi game mumwe wangu bva atonditi iwe cheuka kumashure uko havasiriwo here madam waiva wokukubata vai. Saka pandakacheuka handina kuvaona. Kwakuchiri nezvibage. Wakabva wanopinda nekuseri. Pamba pedu takarima chibage wanopinda nekuseri. Watenderera nekutoilet next door. Saka ini ndakabva ndanomira pamusiwo. Munhu ari kutaurwa nemusikana uyu kunzi havasi madam waive ndeupi. Iyi itori mhene kairi kuya neuko ndaziva kuti ndiwo madam iwe wakapfeka chitrauzi cheworksuit. Wakudzokorera wakudzoka futi. Same day. Wakapfeka chitrauzi cheworksuit. Kudzoka same day rwepiri. Wakadzoka ratova rimwe zuva. Alright. Papatopera 4 days. Alright. Saka pandakonoti madam ava ndiyo ndakabva ndanovhara door. Saka inini door rangu harina chihuri chemukati kuti ukapinda uvhoisa chihuri. Saka simbi yandovharisa padoo yange itori kure vanangotsikirira door. Madam wayo wakapusha door ini ndakatsikirira ndiri mukati. Ndikati hapana nhasi hamupindi. Ndopo wakabva wadedza mumwe wacho wechirume. Wapusha wari 2 vandasiya nokuti murume uyu akazoti kana achiramba kuvhura door mira tiite zvekuspreya mumba imomo anobuda chete. Ndopo ndakabva ndasiya door iyo wapinda. Zvikanzi
tarisaone zvakaita mumba mehure. Hure iri rinotsvaira mumba, rinowaridza mubhedhi, riri kutora mari dzevanhu munomu. Handina kuvadaira ndandakatarisa wechirume, ndaida kuti akangondibata chete nokuti ndandatomurongera bhomba. Madam wayo akabva kuti amurongera bhomba rei manje. Madam wayo akabva noti regai ndotora makafsi mumota. Ndopaakanditi iwe ita zvokuti tiende. Ndikati ndite zvokuti tiende, muda kuenda neni kupi? Vandanokurura bhamushoti randandakabata, vandatanga kuvava. Ndikati muri kuda kundirepa here kana muda kuita sei? Muri mapurisa, muri chiko imimi? Kana maakundikurura hembe, kukatova kuda kundirepa, kuda kundimpunyikidza pabasa rangu. Uyezve mapurisa hatandanise munhu kupinda munomba. Ndakatanga kuita ruzha nekuchema kusvika vanhu vaungana. Ndopaakazonzi namadam iwawo, ko chii chiri kuitika? Zvikanzi musikana uyu akurura hembe dzake. Ndikati ndakurura hembe dzangu here kana kuti manditi hanzi zvona handina mari kuti zvienderane, ngatinyengane, chii chamuri kuita munomu? Ndopawakabva muti ko iwe wazosara kuita dhiriro sei kumusungwa? Handei ndobva wangotanga kusekwa nevabereki vaita sei vabuda vaenda. Madam wakazenge wabva ofisi yechikadzi akazenge abva wakabuda mumba wachiti regai ndotora makafsi nokuti haina hangu handidi kunyepera ipamabandi. Inini ndikasvikirwa nepolisi kana iri polisi chaichaiyo yaku infact vanenge vari musivi but wakutoziva kuti pane hurere apa rinodhonza tamba, handiende zvekumhanya. Ndobva vabuda vaita nhandei vaenda vaita, ndofunga vakangojamba 2 days vauya. Ndobva vasvika vandibata zvakanaka vandati rakake chitiri. Ndikati madam handei mumba nditore drink tiite sei titaurirane. Zvikanzi nhasi hatisi kutombodei drink, musi wakatotiita kawadi wewe, handisi kutomboidei drink. Ndikati handei titaurirane. Vandapinda mumba vandatora tauro rangu vandamonera, vandatora $5 yangu vandaisa muhomwe. Zvikanzi nhasi zvako zvekujaira uda kuti pakati kana kuti zvekushuta tumafirimu twako uneni nhasi. Ndopa wakabva vanovhura dhoo, vandanodongorera mumota, vandaona muine mangu mahure anga abatwa ekuzasi kumaraini kwedu. Ndikati inini mumota umu handisi kumbopindeni, fesi dzino masitombozvinzwisisei. Zvikanzi iwe watanga futi handiti sei upese paunobatwa iwe unenge uine nhoroondo. Ndikati ina handisi kutopinda, ndiri kutozviramba. Uyai kuno kumimedhi mutitaurirane, uyai kunoku, inini mumota umu handisi kupindeni, handichatombozvinzwisisi kuti muri polisi here, muri chii? Zvikanzi iwe ina undizive here nini? Inga ndinoshandira pastation, handipanenze pachii? Ndikati inini ndakauya kuno kumai manje, handina kana polisi yandoziya, kana mukatondibvunza zita ramai paimba yepanhamba 4 handitombovaziye. Zvikanzi uri kutodhonza tamba, handiti kuzviona ka? Ndikati madam uyai ndingokupai drink muite zvamurikuita sei zvamuri kuita. Izvezvi kudhonzana kwatiri kuita tambo, warume wese wari kupfuura wachiona wari kutotipira mahure ekuzasi uku kuti musikana uyu apa akabatwa nepolisi. Muri mumwe munhu matotambira maiye drink maita sei maenda. Ndopo wakabva wanditi ndipe drink yacho, vanda vangowapa $5 yeovha waenda. Kubva musi iwoyo havasati wauya. Saka ndopeka pawakasangana nemapurisa? Alright. But hanzi vanombobhadhara fine yemari vanhu vanenge vasungwa vanenge vaenda kupolisi? Inangu handidi kunyepa. Vanombonzwawo? Ndisati ndazvinzwa. Vasikana vandakangonzwa uchinzi wakasvikwa nawo kustation kwacho, vainzi havana kupinzwa mustation. Wakangopakwa wari mumota imomo zvichinzi fonerai hama dzenyu dziye dzibhadhare mari. Mumwe wacho ndiye akazobhadharirwa $10 here, mumwe wacho bva angoramba achingochema achiti handina kana hama kunoku, kana mari handina, kusvika wavasiya. Saka zvokuzoti wakapinda mustation vanobhadhara mari handiziye. Alright. Zvokutoti kana usitorina hausati wambonzwa kana mumwe anenge akavhurirwa dhoketu? Handisati, ndinganyebe. Nokuti nyaya dzemapurisa ini hangu handidzifariri. Ndotoita kuti kana ndatobatwa zviperere kwandiri ikoko. But une dzimwe dzawaimboita dzemapurisa rakudhara kai? Idzo dzakudhara weidzo handichiri pane zvaindikurira. Right, but iwe wati wambosungwa here zvekutosungwa, zvekutosendenswa, for example nzi wabatwa une mhosva, waakurohwa kana kuti for example 5 years or 3 years or 3 months? Ndakambosungwa. Wakambosungirwa? Ndakaenda kuBhawa, but ndikudhara zvako. Inge rinyaya chiti tsanangura nyaya wakambosungirwa? Taitamba tiri 3.
tichitamba tiri 3 pane mumwe wedu aive nemufesi wake aive nemari mufesi mubaba iva vaitowa wechikuru saka iye akabva anobuda vaenda kumusha vatasara tiri 2 nemumwe wangu vataenda kubhawa ndopatakaona baba wayo vari mubhawa ndandati kune mumwe wangu bamukuru waonerawo zvikanzi hai ndikaenda vanota sei awambowirira nini iwewe enda ndobva ndaenda vandasvika ndikati bamukuru muri sei zvikanzi ndiri right arikuri sei kumba zvikanzi wakanenge ari karespect kuti bamukuru zvikanzi ko nhasi muri mega komwoyo ari kupinda ndikati akasi haana kufonera here akabuda akaenda kumusha zvikanzi anombondudza zvikanzi bo saka mainini mukunhuhwa ndati ndiri kuda hangu black label ndobva wandipa mari zvikanzi chene munotenga 2 makotsi renyu neremumwe wenyu ndobva ndanotenga 2 makotsi aya ndobva 5 ndobva tapedza ndikati bamukuru zvavharana here tatasei tapedza zvikanzi handiti mukoma wenyu hapo nhasi saka imi mainini ndimati wachigara ndakachechi chemukoma wenyu imi muchitogarira ipadhuze mumwe wenyu kana achida kuita zvekutsvaga mari ngaatsvage akasi mimi mane ndikati alright kuriwa iwewe asi inini mumwoyo mangu ndaiti baba ava handisi kuvada nokuti baba ava panyama yavo vairatidza kuti wakurwara ngati baba ava handisi kwada ndirege ndingonwa hangu doro ndanwa doro ndoita sei ndovatiza ndakutonwa doro neshamwari yangu yaya tikunwa doro ameno kuti satani akazopindawo mandiri sei ndopa wakabva wanditi ndonga kwakwa kuma 3 am tatadhakwa munototandira zvosvika kuma 3 am kuchitungwiza uku kwaive kune mabhawa anoto ndepapi papa padi pane munonzi bigman mai zvaitikira munonzi mabigman ndapaziva kwatova kuma 3 am ndopo baba wai pandakaona kuti baba ava vadhakwa uyu mumwe wangu manje angaenda nemene kati baba ava ndiwaita sei ndobva ndavati ndokumbira foni yenyu ndoda unofona ndobva wanditambidza foni ndobva ndaenda hangu mutoileti vandatanga kutarisa foni kuti yakakura sei ndikugaya hora dzangu ndiri mutoileti ndobva ndadzoka foni ndatoisa mubra zvikanzi mafona ndikati ndafona zvikanzi abo mainini mbwa muno mumasara vanhu vakangoita kunge mbavha saka imimi ndaakukupai waleti mongopota muchiburitsa mari tichitenga chibhiya tozoenda kumba kana kuti zvekuma4 ndobva ndanoswera ndakarara ndikati right baba pandakapiwa waleti bva ndati ndoda kumboenda kutoileti ndokuenda kutoileti ndasvika kutoileti ndasvika kuverenga mari yanga iri muchikwama mamune 475 US mabhondi aya handina kumaverenga ndobva ndadzokera zvangu pawangu ari ini musikana ndiri kugaya hora ndobva doro rapera ndobva ndawapa mari ye2 makotsi ndikati endai munotenga rimwe bhiya saka inini bhiya nhandisi samwe zvezvo zvokuti ndidhakwe ndanda kuti ndikarowa 2 masipini pandoenda kutoileti paipai ndonodhudhudzira muchemba itra zhet uchiita seuri kumwapo hausina kuti uone kuti munonge baba ndobva hamene kuti wakangorivara sei wanotenga 2 makotsi aya ini ndakatoti bhozvo anombodhidza zvekuenda kuri ndakatoenda kumba kwangu ndapinda ndasvika kumba kwangu ndobva ndakiya dho saka dho randaigara manje waiti ukakiya obva watenderedza cheni kiya ienda kunze kuita ngousiku kiya dho rangu vandatenderedza cheni ndatenderedza cheni ubva pambhedha panga hanaomboparara vandatora mamwe magumbezi vandapinda pasi pembhedha vandawaridza pasi pembhedha pangu vandatora bhawo nedhishi vandaisa kumberi kwekutanga uku kwembhedha ndikati ndirare vandarara saka ndaive neimwe boyfriend yandaidana naye akabva auya vanoka nokuti aiziya muskiri ndobva anoka vati iwe ndini bhivhu radho vanamuti iwe ukudei kupana baba wandabira mari kumashops uku saka ini ndakatohwanda ukanzwa zvaunenge wanzwa unongoti kumba kwake kwakakiwa hakuna munhu handinoziva kuti atova mumero wangu mufesi uyu akabva anosvika kumashops vaanotsvaga mudhara uya ndobva atoona mudhara uya ari kutobva kustation ane mapurisa ndobva zvanzi ariko kumba kwake akatorara ndobva auya nepolisi polisi ubva yanditi vhura dho kasavhura dho taakutori dambura bva ndavhura dho
vawapinda. Zvikanzi wabira baba wamari, ndikati naomba wabire. Zvikanzi waita sei, ndikati ndakana mari yaweni. Ino watongonditengera doro chikomba cheshamwari yangu. Saka ndari uno wangu achinditi handi tinete sei tinorara umba kwako, ndaona kuti ndiende nechikomba chefriend yangu azviite zvinozoita muromo. Saka ndangowatiza ubva ndatouya kumba uzorara. Zvikanzi uri unonyepa. Handei taenda kupolisi, dhoketi ravhurwa zvishuwa, ndaendeswa kwamakoni mangwana acho. Baba vaye varungonditi dzosa mari yangu. Inini mumwoyo mangu ndingoti mari handidzosi. Apa mari yangu waisa kupi manja? Ndinayo. Mari yangu ndakatoitakura. Foni yawo ndaionayo anombosechwa. Polisi havana kunombondisecha kana nomboita sei. Ndenda kutonyepa. Mari yangu ndinayo. Foni yavo ndinayo. Foni unayo? Ndarara mumasales kwamakoni. Ungoidzima ero ngoita siya? Ndandakaidzima. Ndarara mumasales. Waenda nayo futi kumasales iko? Iwe kuda. Kuti ndane evidence yacho? Ndine zvandaitoronga mubrain dzangu. Alright. Ndega. Rega ndirekedze kukata handi tinzwe da kuzoziva kuti waironge chi handi tinzwe. Ndova ndanzi ndidzose baba weva saka takazopiwa time yekutaurirana. Zvikanzi mbotaurirana. Tisati taenda kukoti. Ndova vanditi ndidzosere mari yangu ndipa foni yangu. Nyaya yoregedza kuenda kupi? Kukoti. Ndopa ndakati nyaya ngaiendi zvai kukoti. Inini kana muchitonditi ndakakubira imi baba imi muri makatondinyenga nyoroka. Neni atitombowirirana. Fona nombokubira foni yenyu handi mari yenyu anombokubira yandi kukoti. Zveshuwa mangwana acho takaenda kukoti. Ndasvika zvangu kukoti musikana. Tanoiswa kuseri, pane kuseri kwamakoni munoiswa kuseri kune zvimarumu zvevasungwa. Ndanosangana neumwe musikana aingotambirawo pamashopu. Vanditi wakasungwa, wakasungirwe iye aibva kurimandi. Uyanga aya kukoti. Zvikanzi vandamutsanangurira ndonyaya ndakasungirwa. Zvikanzi ini nditori kurimandi, nyaya yekubai yanetsa, iri kunyudza. Tikutoenda tese kurimandi. Ndikati iwe ndionoenda zvako, ina handiendi. Ndobva tagara muya, ndobva pauya mugadhigeri. Zvikanzi munhu anenyeya hombe ndi uyu musikana uyu. Ngahandi ndiye ari kutangwa unopinda mubox. Nokuti chigrey mahora chakamirira vasungwa rutoda kuenda chiri kutomhanya. Vandanosimuka mukoma chibanda. Ndichinopinda kadhoge mukoti keke hana yangu yakatsemura kuti tsemu. Ndotaura chokwadi. Ndoita seiko ndoramba ndinyaya. Foni ndinayo, mari ndinayo. Vandati kana mari haiendi, kana ndichienda kurimandi ndoenda nemari yangu. Iyo mari yekuba kutoiti mari yako. Vandagara pakabhenji. Vapatanga kupinda wamwe baba. Ndobva nyaya yawo yatongwa baba wevo wabuda. Ndobva kwauya yangu. Kuda kwashe Jonasi. Vandasimuka. Ndoda kuti usimudze ruoko rwekurudyi uchipupura chichava chokwadi. Miko yacho unoita sei? Itatone miko yacho yakanzotori. Wakanzita sei? Alright, zvauchiri kurangarira alright. Hanzi kuda kwashe Jonasi simudza ruoko uchipika kuti chichava chokwadi chaichava uchataura munomu. Kuti Mwari wakuite sei? Ndobva ndaita paya. Zvikanzi kuda kwashe Jonasi musi wakati muri mubig man bar wakabira murume anonzi ningi. Dziri nguva dzakati. Unozvibvuma here kana kuti unozviramba? Pana kuti ndozviramba. Nyaya yataurwa. Ndobva wadzoka kwandiri. Zvikanzi kuda kwashe Jonasi unoramba nyaya uchitii. Ndikati nini zvakaitika kuna baba mufesi weshamwari yangu. Saka baba wakatanga kunditi maini noenda kutengera doro. Ndobva wanditengera doro. Ndobva wanditi maini hande kushort time. Pataenda kushort time. Wanditi tasvika kumba ndiri kuda pasina protect. Nokuti ini handikwanise kuita neprotect. Ndakabva ndanovati $100. Wanditi handiiwane ndokupa $50. Ndobva wakanipa $50 wataita short time yekutanga. Vatadzokera kubhawa vatamwa doro. Wanditi ngatidzokere kechi2 wandipa mari. Vatadzokera kechi3 wandipa mari. Kechi4 ndobva wakanditi handisisina mari. Kwakutoedza handisisina mari, ndakusiya ndakakubatisa foni yangu. Pandinobva kubasa ndoya ndichikupa mari yako uchindipa foni yangu. Saka ini ndazoshamisika wachisvika nepolisi wachiti wandibira.
Saka foni una here, foni ndinayo. Buritsa foni tione fanda buritsa foni. Ko imimi baba imimi. Mune makore mangani. Wanoti ndine 45 years. Ko iwe musikana une makore mangani. Saka mazoenda ndichiri ne ndakaita pani ma drugs andairo. Sanda ndakaita kuonda. Ngone mangani baba? Ndandine 32. Ndova ndati ndine 26 years. Hapana kubvunza chitupa panje. Svikanzi mwana une makore mangani wanda ndine 26 years. Svikanzi baba mune 45 years. Sei makazvipira kutora koti hakutaurwe uchita zvekuvanziridza. Baba sei makatora mbenyu muchisa mubere mwana musina kudzirira. Baba zvatakuita panapa makuenda kuma test nemwana. Maenda kuma test nemwana tozotonga nyaya. Saka baba veve kuma test atina kuzoenda. Baba vaenda kwanongo wakazoshandiswa chiwoko muhomwe kuti tisaende kuma test notonga watona kuti nyaya yatsikirirani yatena. Ndopo wakati alright. Ndobva tanzi Monday mudzoke kukoti. Ndobva tabuda vataenda. Monday enda dzokera ku office yatatanzi tinofana kusangana. Kwandanda nosiya foni ndakanzi foni siya kuno. Watasvika nyaya ndobva yaenderera mberi baba makanotestwa here. Svikanzi ndakanotestwa. Svikanzi uyai kuno baba waevha wangotorwa wabuda nawo. Ndopatakazodzokera mukoti vanangonzwa zvakunzi kuda kwashe Jonas nyaya yako yaperera pakuti ukuenda kurumu kwako kwamamboenda unopiwa mari yako yakasara nababa mwatambidza foni yawo obva wasaina pasi. Ndobva tadzokera vanangoita izvozvo ndomaperero akaita nyaya mumaoko emapurisa. Saka baba vandakaona kuti vakaramba vachibatikana nemari yavo yandandasara nayo iyi. Baba murwendo haruna kuperera ipapo. Baba vakabva vanoenda mheno pamasoja pawakaenda panonzi pachiyamu. Ndobva vanotora masoja. Asi wainge ari musoja? Handiziye kuti iwe musoja here, waitamba nemasoja here. Saka ndiri kutosvikawo pamashopusi pabhawa svika nemumwe musikana. Iwe pane rori remasoja riri kuvhunza panapa. Mabvunzira vaita varume ivavo. Abo baba wapo wakazouya nemasoja penge papera nguva yakareba sei? Ndofunga pane 4 days. Saka iwewe mabvunzirwa andaitwa. Unoparara mwangu. Nyaya iyi ndaiziva ndichikurangarira wakamboitaura apa mavhidhiyo adarika but anyway ipedzise zvako. Unoparara mwangu ndikati ina handisi kutiza. Saka ndakabva ndanomira pari pamusuwo webhawa chaipo ndikati wakurumidza waite sei vandiona. Ndopa ndakabva ndanomira pamusuwo webhawa. Andoni zirori remasoja rasvika paburuka wekutanga wechi2 wechi3 baba wangu ari pamberi vasvika vati ndipo kamari yangu. Waifunga kuti zvoperera ipapo ndikati mari ei. Svikanzi ndiyo mbavha yacho here. Svikanzi ndiyo vandanokakatwa vabuda neni kunze uko. Namwe masoja. Svikanzi ndopakabva pasvika mumwe musoja ndakambomubatsira kudhara. Asi musi wandakamubatsira inani nautomboziva kuti musoja. Right. Ndobva aburuka vati ndiye munhu akakubira here uyu mudhara. Svikanzi ndiye munhu akaita sei akandibira. Svikanzi aiwa muchiri kurimemba pandakasvika kubasa ndichiti ndazopatika ndiri mumba merimwe hure randibatsira rasvika rikavhura dho. Ndiye musikana akandibatsira. Mudhara musikana uyu ado azviite mudhara mukutotishandisa mune zvamakatoita kumwana. Nyaya yemasoja yayo atodzokera mumota vorova pasi yangopera yakadaro. Ndomaperera yakazoita. Nyaya ndaiziva ndichiri kuirangarira. Iko zvezvikudhara kako ngori kuma 32 kako. Iko zvezvo waenda iko zvezvo wane kumakore akaita sei manje? Ndane 36. Ma 36. Kune chimwe twapana twechidiki. Tora chokwadi kasi da kunyepera hedu. Yo 36 kumunhu wechikadzi unenge wati kurei. Vanhu vechirume vanowanzoda vanhu vechidiki. Kuma 18 ikoko kuma 19 kuma 20 ikoko. Zvakamira sei pacompetition manje? Hamusi kutorwa here mheni nevapana vechidiki because vanhu vechirume vada vanhu vechidiki kava. Chiri kuitika manje kuwapana vechidiki pane secret diki. Varume wakazoiona. Munoziva here kuti mwana wechidiki inyaya yandakatoudzwawo nemunhu wechirume. Ndatomuti ko iwe inga waitisana nekamusikana kanonzi Ningi ko nhasi unoyo akunoku chii. Svikanzi unoona kuti chii ndakarohwa nesiki. Saka kuvana vechidiki ava zvandiri kuona akangopiwa kana $5 kuti ndikuda nyoro anobvuma.
Alright. Akanzi ndruda chakasaka komana warume tiri kukwara nesiki. Kutoenda zvedu kwamuri vanhu vakuru makuziya chihure. Zvitori right. Saka uchiona tiri kutosiya. Saka izvezvi ukatozvitaisa ndikatomira nemwana mudiki apa ini ndotoshanda kutodarika mwana. Nokuti varume vakutoziva kuti mwana mudiki chese chawamuti ita anoita sei anobvuma. Saka ima hamubvumi. Aiwa isusu tine zvatotoziya kuti ndanzi $5 ndiri kuda nyoro. Ndikarohwa nesiki ndichanorapwa ne$5 iyoyi. Aiwa zviti. Yawanda. Plus experience ikakuziva. Nditi mayona. Hamuna Discord. Yeah. Handiti ka. Touya ameno mubvunzo dakuramba ndakambobvunza padakuramba ndiudzokorodza. Futi. Pamwe unogona wakaninyepera pekutanga. Skill ramunoita imimi kuti munazobatawo makastoma akawanda nderipa. Amweni unoenda here kunganga kunobviswa munyama kuti mwana makastoma akawanda kana unoshandirwa unoita sei. Kuti iwe zvaunozi ndazotaura chikwadako. Inangu andidunyepa. Anditi kunganga handiendi. Kunganga kana mapostori ndoende. Asi ndine zvimwe zvinangwa zvandoendera. Alright. Asi kana iri yangu yeparoad ndizwa kuti izvezvi zvinhu zvangu zvakadzikira. Ndotoziva kuti ndikatenga waini yangu sweet lips iyayi. Ndotenga rice rangu. Ndotenga mamixed sweets angu. Ndotenga Everest yangu. Ndine plate yangu yandinayo. Ndozvigarira pasi. Kwete zvekumhanya. Kwete zvechi. Ndotanga kuita zvinhu zvangu ipapo ndichikumbirira. Apo unochikumbira kunari manja. Unochikumbira uchiti kudii manja? Unongori pai. Ndiri mumba mangu. Zvinhu zvandoitira mumba mangu kaisika. Ndogona kuzviitira mumba mangu. Ndogona kutoti nhasi handisi kudya. Ndotobuda makusiyana. Munoziva kune mutsanyi wekuchipostori koita mutsanyi wekuchiwani. Ndotoenda kumasango ndonoswera ndiri kumasango. Na 12 ndobva ndanobreka. Ndakumbirira ndiri musango ngwese ndakumbirira ndaenda pachipa muhacha ndapedza ndozoenda kuRwizi. Ndasvika kuRwizi ndotanga kuposha zvinhu zvangu zvandaenda nazvo pembedzewo manju zangu koko. Manju. Aiwa musi iwoyo kunyange mukamirirana neni parodi munototi musikana weko ane kumushonga kwaenda sapa. Yo mihacha kuepwethi inowanika iri mihacha. Tinotoenda kumhiri kungoti mazita epwethi umu handisanda kunyatsomaziya. Kumapurazi panotofambwa. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Ameno kana une zvimwe zvauda kuti titaura futi zvekupedzisira tichita edu chivhara chirongwa apa. Nhasi zvekutaura. Saka titova hapana varikuenda kushort time here. Nana anga ndidoi pa. Vandiri kuona vanenge vavanyarikana. Aiwa dai nanditori pazvinhu zvangu handaimbobvuma chero kuya kuno. Saka mutsanyo unogona kuita kwenguva yakare. Alright. Wataura zvemutsanyo. Mitsanyo unogona kuita madhays akawanda semutsanyo. Ina handite madhays. Ndinotoita zvezvo zvekutozvifungira kuti musi wakati handisida kumira parodi. Zvinoda kawakachena. Alright. Ndichaita kuti 2 days dzangu ndisingamire parodi. Then ndowana kuendawo kumasango ndakaita sei ndakachena. Handingoite zvongoti nhasi ndikutsanya ine zvino ndandiri patouchline. Hazvidairewo. Alright. Vakuru vakati kuziva mbuya huudzwa. Iwewe zvemaswitsi zvekudai zvekuita izvezvi wakazviudzwa nani wakazviziva sei? Inini ndingangoti pekutanga ndakaenda kuri kunoshandirwa. Kushandirwa nenzira dzechivanhu masowe. Saka ndatoti ndakagara. Ndiseuko ndandine jira rimwe randakaroto ndakatorara vandangonoritenga. Saka ndoranda ndakamonera pamasoya. Ndobva ndangosimudzwa nemuprofita wepapo angoti mai vari kumashure uko vane jira rakati uyai kunoko. Ndobva ndaenda ndobva watoti
noti raingova zuva rekushandura rarisi rechechi. Alright. Ndobva wati kune vanhu vangu vari pamasowe ipapo, vamwe vangu vari papo vaida kushandirwa. Nhasi handisirini ndichakubatsirai. Kuda kuti mubatsirwe namai angu. Ndega ndakashamisika kuti ko baba ava vari kuti. Saka kwabva vanotora mbiya. Yaiwe nenyeredzi mukati umu. Wanditi ndoda kuti mutarise mumbiya umu. Vanangoti nhasi handina kupfeka zvakakwana. Hana yangu yakarova. Ndaitonyeba ipapo. But hana yangu yakarova. Ndega ndakangoti maybe baba ava kazhinji unogona kunzwa mumwe munhu achiti unotorerwa chipo chako nemuprofita chichi. Saka zvauda kunditi sezvike izvi. Handisi kuzvinzwisisa. Vanangoti nhasi handina kupfeka zvakakwana. Ndokumbira mundiregero ndo yangu mangwana. Vha nditi makamboudzwa here chipo chamuinacho. Mungadai muine business but imimi chamusiri kukwanisa kuita chekuti mupembedze manjuzu enyu. Mukamapembedza achakushawirei zvakadarika zviri kuitika izvizvi. Ndopana vanhu vati kupembedza handikwanisi nokuti ndikapembedza manjuzu ndatopembedza chihure changu, ndatozvipfekedza bhachi reumambo rechihure. Saka handikwanisi. Ndine zvandiri kutarisira kuda kuzoita kumberi uko. Saka regai ndimbomira ndakadaro. Ndobva wangu nditi alright. Imimi saka nhasi mati muda kubatsirwa nevana ngota ndongodo zvangu munamato wekutsvaga mari. Wanditi asi munoziya zvinhu zvenyu kabva ndati ndobva wanditi chiendai munogadzisa vanda notenga koti rangu rehandazi. Vandaenda nano kazhinji ndikaenda pamasowe. Masowe. Vanondita wabvumidzwa upiwa nhombo. Ndikakupa vasinawo hutsinyi. Ndikakupa nhombo upenyu unonokuomera yekugeza yayi. Saka unongofanira kungotenga kana riri doro ndongonotenga handazi yangu oiyeresa ndoenda ndonoikumbirira ndiri. Iwe hausuda kusvibisa vanhu kumasowe here? Ototi kumasowe kunonzi yani doro riyereswe. Azviite. Aiwa mira kuda. Azviite. Ndati mira. Hausuda kusvibisa vanhu kumasowe. Chandoziva mira. Vanhu kumasowe chandoziva hamwe doro. Vanhu. Pade kutaura kuti vanokuti yani doro riyeresa. Nditori nemumwe anotoziva kuti ndichisvika ipapo ndinotonzi ndinotenga masuper 3 nezviyo nebute. Ndotonzi tiri kufanira kuenda muprofita anotonditisa zvinhu tiri kufanira kuenda kusango tonokumbirira kusango zvinhu zvakakuomera izvizvi ndonokubatsira. Muprofita wenguotsvuku. Alright. Kunozokumbirwa zviwa kusango. Munemira muri wanga. Ndiri ndega here. Hatina takawanda. Hautake kuroesa mashort time iwo. Kana. Pane nguva yekuti ndiri pabasi. Ngoma chibanda munoziva kuti inini munogona kutosangana neni ndichifamba mugosha kuti ndiye kuda. Kana. Inini kana ndandingambotadzi. Iwe nendaita mavideo zvakawanda. Ani mune mangojera ungonoona ndakapfeka zvimatrauzi ndakaita sei. Munogona kutondona ndiri muzisketi kana ndiri muzidress. Ndakasunga dhuku rangu. Mutoti antombodressa kudai munhu uyu. Saka zvine nguva yekuti unofanira kungoita munhu pane vanhu. Kozoita pekuti unoti shuwa ndiri pazvinhu zvangu ndikutsvaga mari. Saka kana utori kuma-family meetings unongotori munhu chaiye. Mutondione ndakapfeka trouser. Wakatorwa dress, Zambia dhuku. Ndakatopfeka hembe kana kuti dress rakabata ndakaisa Zambia ndotosvika ndototi mama ndipe hembe yekupfeka. Ndopiwa zidress ramai wangu ndatowa muchirongwa nevangu. Alright, tiri pa family function ipapo. Ko paita munhu ada kukecha. Handibvume. Haubvume. Handibvume. Usiya jora kaopa mara. Unoona kuti unoziya here kuti chinhu chatinobhaizika pamwe pacho chidiki-diki. Chii manje? Inini ndinongana kuti wanditi zvakafanana nemazuva airwara mudhara wangu. Pana akatombonditi pinda mumota tiende kushort time. Ndakazvifunga ndegoti tiri paurwere ndonzi pinda tiende kushort time. Ndikakusaiza. Ndokupa $30 chandiri kuda imari. Hazvisirizvo. Saka ndinofanira kuziya kuti panapa pandiri panapa ndiri pakuita sei, ndiri kurongei, ndiri pachihure here kana ndiri kudai. Haungofanira ungofamba uchingozviti ndiri hure. Hazvisirizvo. Alright. Kubasa. Kumba. Alright. Aiwa, tiri kupanzwa. Muri Zimbabwe ndo nhau inge tinayo panapa nhasi. Nakuda uyu. So like the video, share.
motiudzawo zvamunofunga mu comment section. Ameno mashoko ako ekupedzisira kudai kupedzeresa uda kuti udini? Warume wemuZimbabwe. Inini mashoko andinawo ekupedzisira. Warume wemuZimbabwe, right? Ndekuti warume wemumaraini mangu musandipo miedzo. Varikuita sei? Musandipo miedzo. Nemwe munhu asvika makuseni ndikutozvitsvairira romba mangu akungosvika akungoti pindikiti. Zvekumhanya ndikati komukumhanya muchipinda muno mukudei? Svika ndikuda short time. Ndine $5 ndikati isai $10. Zvikanzi handina, ndikati mirai ndikudeedzere hanzva dzenyu. Ndobva ndatanga kudeedza. Pana mai anogara pa opposite pedu anoti hanzva dzangu. Vandati mutoro mhuri yenyu iri kuno kumwana mai wenyu ari kunoko, ina handidi zvekumakiswa muraini. Saka inini ndiri kukumbira kuti varume. Enga ari murume wemunhu. Saka ndichikumbira changu ndechekuti varume wevanhu vemuraini ka ingotiona iwo sehanzvadzi kana kuti ana tete venyu. Musade kuti tizoita chinenge chaitika ndechekudai so vakadzi vane system yekunyima bonde. Saka atotaura kati hanzi mukadzi wangu ari kumwedzi, but muroiroyera kure. Ndine musikana akarohwa mazuva apera. Ndofunga pana kana distance. Tese vasikana muraini takashaya kuti tomubatsira sei nokuti angabatwa ine murume wemunhu. Zvezvokuti vanotogara panext door nepanext door, vajamba imba dzinenge 3 vaenda pane mukomana mumwe bachura, so vanoitira madhira avo vabatirwa ikoko. Ndezvemuraini kezi. Saka vanhu vanoshaya pauro kuti vanokupupurira sei. Mira. Saka unoona kuti murume mukadzi wemunhu. Asi mukadzi wemunhu ihure. Rakandora nemurume wemunhu. Bachura ndo rakakumbirwa imba. Rotopiwa mari. Alright. Saka zvinhu zvakadaro izvozvo zvinhu zvinonyadzisa zvinosoresa muraini maunogara. Saka inini hangu ndo chichemo chandinacho kuti vanhu musauyawo kumba kwangu. Nokuti pamwe pacho ka mukaramba muchiuya ndichakudoma ine mazita ndiri pano. Ndo mashoko andinawo ekupedzisira mukoma chikoma. Unakuti ndakidza right. Kune vakadzi vane system yekunyima varume webonde, tomboti havasi kuma MP zvavo, but vane system yekunyima varume webonde. Unoda kuti kudiko wariwa vakadzi vavo? Vakadzi ndinongoti ngawabate varume wavo zvakanaka, nokuti isusu ana sisi ningi varume venyu vakazoya kwatiri tinoita zvese. Munosiiwa. Inini ndaitowawo mumba, but nenyaya yekuti ndakunyima murume bonde nenyaya yekuzvitakura, murume akazonoravirawo kwaakanoravira vaaenda, imba ubva yasvika pakutoparara. Aiwa, iyo zvakaparadza imba yako zvakawanda. Tiri kuziva right hanya yacho yazorebesa. Asi zvakaparadza imba yekutanga, yechi2, yechi3, yechi3. Pane yakaparara neizvozvo. Alright. But munhu wacho utori nemwana naye? Nditori nemwana naye. Alright. Zvokutonomuudzwa utonzi, zvokutofonerwa utonzi mhanya umuone, utosvika murume akatorara atori pamubhedha zveshuwa. Saka wakadzi vari mudzimba mubate varume wenyu zvakanaka. Aiwa, tiri kupanzwa muri Zimbabwe nekuda kwenguva hatange tagara taoneka kudhara, saka ikozvo zvatichaoneke.